Good morning, class. Good morning, Satan. Imopfanemi Satan indiani. Say, hands good morning Satan na Pundo. Ayewa mkuru, ati zilata nokubhora, hamuna kunyatsonzwa imi. Musanyeperwa zvenyimi se. Anga akatokunyora pabhodha achiti mune musoro unenge mbiya. Mumwe ndo mukwada bora nhasi. Anyways, asiro nyaya yangu ndipewa manotsi angu. Asi, makatora nawo musi wa 32 August. Manotsi ngaabude vafana vadi school ava se. Asina manotsi taiwe kuponda. Vese vane mafuneral service ava. Ya, ibvai mawaratidza kuti hamusi Satan muri munhu waMwari. Ezvo mudzidzisi, be aggressive kasa Sergio Muringi paka vaya kuinta Miami. Icho. Iko kwakanaka here. Boys iri kuita manotsi. Mashura chaiwo nhasi kunonaya maiyo. Imwe muklasi muno nhasi muchatsva mbiti nhasi. Se, ndiri kushaya manotsi angu apa ndatopedza kunyora ese. Manegotiation aitoitwa nguva yana Mussolini. Imi munoswera muri paTikTok muchiregera kunyora manotsi munofunga kuti anonyorwa neHoly Spirit. Say, ini ndikushaya wangu. Ya, saka it's now clear kuti ndiwe wakamatsara ka. Ndakazviona wabva kare yone maziso akanenge ozivi kuti uri tsotsiyo plus nesirongo na kikido kayo. Imi vapfana imbomirai kundidrowa buditsai manotsi. Asi, mirendo yangu neangu nhasi asi kuda zvenoise nevanhu. Saka noise uda kuita nase here iwewe. Aiwa, hondo uchatoitwa newe cause ndiwe wakatsara manotsi emunhu ukamapa kikido. Nhasi tokumhanyisa. Ungapinde muzhali neshitazi neiron study. Apa wakapfeka njombo futi. Unonomirira kumabhodzi nhasi. Unonzwa nekutsvedza unofenda. Kungosimuka wondiratidza manotsi ako obuda panze. Kana usina tinopedzerana unosara muno. Mudzidzisi angu aya ndakabva ndanyora neye next year ndikapasa ndoenda nawo kuA level then ndikapasa ndoenda nawo futi kuvarsity. Same neni mudzidzisi. Ini angu mogona kuzotomashandisa setextbook. Say, ini ndikushaya wangu. Takabirwa muno maita mbavha se. Kudhara kamakamechanisa yamuri kusasai. Kuenzanisa Leicester neMan City. Ana Pundo, makachinja rini handwriting? Ndenge ndamwati saka ndovhundukei. Se, tiratidze manotsi acho. Sure se, tingakwarire mahara. Manotsi ari confidential manje. Hatodi kuratidzwa munhu. Se, this is surely my handwriting. Ndo manotsi angu aya. Saka iwe une maroyalties nemacopyrights ehandwriting yako here. Kwana iwe. Kavha yakanyorwa zita rako here. Iwo unozviti mishimbo mira yo ridatsunya. Nai, hamungatika timu ikarwa 1 game motofaya coach. Chii chakadaro chinenge ngozi iyoyo. Sure se, manotsi aya ndeake aya. Plus wewe Bobby hanzi kutsvagira kuleriki vasikana pano pachikoro kaiwe uchipiwa mari. Right, Pundo. Prove me now kuti manotsi aya ndeyako. Kupone pekuti Casemiro angapfeka jezi radhigi here. Imwe proof yamuri kuda ndeyei papa. Ibhuku raPundo handirakanyora zita rake. Ko iwe Pawa ndiwe here uri kubvunzwa. Ko iri rinozviti Pamela ndiro here riri kubvunzwa. Handi ndodzunga here iroro. Mdzidzisi, mukudiwa panze. Okay, regai ndiwe ipapo. Imimi, nyaya yamanotsi ngaisare ichigadziriswa apa. Saka ana Pamela munotoda kunzi mune degree in dzungu handi. Mimi handiti mune diploma in theory here. Mafese nyaya anongooneka ndechimbavha. Yo unozviti Pamela yoga. Dzidza kutamba neshamwari dzako iwo. Vamwe sisati tanopinda muchiko iza. We don't mind my red card sha. Tokanonga kudzondora. Manje unyari kuthretena mwana. Kunonzi kuthretena kani balance iwe. Ndozvawakarambirwa na headboy mothers izvozvo. Une museto. Zvemanotsi tozosara tichizvitaura handeikumba tese pane zvaitika pano. Akoma, mafungawo zvandagaya here apa. Apa refa tengwa. Hetikona Mustafa ndoinzwisisa apa refa tengwa. Imafanemu, hamuna kunzwa kuti chikoro chapera. Ko handeka panze. Kwana iwe Mustafa. Nhasi sati tikubaya padhenze kumhanya tikusara tichiita night school. Nhasi hakuna izvozvo. Mwana wese kwaanobikirwa sadza. Mudzidzisi, kasi matengwa kani. Kapuresha kamukutipa aka, kasi pane yamuri kuketa kani. Bo tiri kuuya mudzidzisi, mira timboita kameeting kedu. Pakatsvuka. Kumakisa iri Maguire naHaaland mufaina pakatsvuka. Pawa, imbomira zvebhora tite plan. We need a way out.
Because apa pakutoda chigai chekuisa 12 maplayers because iri 11 boys vanga tochururutswa apa tomhanyiswa tofenda todhakiswa apa tese titorana maini inotandwa hapana anogona fight apa nhasi titorina option apa boys kutodonha navo negods